Hi guys, welcome to TFF's TV. Murise kuma TV ese nyika tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Pachinjava Panganai by Birth achinyomba baba Harare anyora paFacebook pake akati ungati bhero ratindwa kana kuti razorwa nashpaint handisi tinashe asi tarisa from baba Harare to baba bhero kobo ndakukobora. Munongoziva mega hondo yemarudzi between Panganai nani nababa Harare. Munongoziva mega baba Harare vakaramba kupusiswa kubvira kudhara naPanganai. Panganai anaida kupusisa vanhu, saka anga achidedzera kuti aiwa baba Harare imimi munouraya nekupfeka mabhero. Tiudzei kana ka1 mafans ababa Harare kana any day one ramba kamboona baba Harare vakapfeka Adidas, vakapfeka kana kuti Nike, zvinhu zvavanopfeka mazitye ega ega, mabhero anohodhwa aya vanoita kunge vanohodha zisaga baba Harare, vosvika voketa mbatya dzavo mukatarisa nebhutsu dzavo. Ndozvaitaurwa naPanganai nevamwe vazukuru vambuya Nyanda vadedza kuti aiwa apa Panganai tinokuvenga zvedu asi pabhero pautaura chokwadi iwe uri nani zvako unotombotipfeke maguchi maadidas hatisi kuzviramba. Problem yako uri muprofita wenhema, unorova ndimi dzenhema. Ukaregedza zvechechi tingafare woita zvako comedy ndokuti tinakirwe, because apa pezvechechi haugone. Saka ndisi guys munoti kudi nezvataurwa naPachinjava adedzera kuti nezvimusavadedze kuti ndibaba Harare, zita ravo ratochinja vakunzi baba bhero because nebhero vanouraya vari pamberi, saka ndavakobora. Sezvo vachiramba kupusiswa, dai ndakavapusisa ndichitovatengera mbatya zvakanaka kana kuti ndovatsvagira munhu ane achivaitira ane achivagadzirira mbatya dzavo dzokupfeka, kwete mazitya vari kupfeka. Nezvari kunze kwenyika vakapfeka mazitya anonyadzisa nezvingonziko chiichocho. Handizi guys kuti munoti kudina zvo. Thank you so much, ndachikumbira kuti mulike video redu kuti riende kure guys. Thank you so much.